Pamusoro imam. Ndofuka ndakaita nyaya uyu murume anonzi Bhiru mukanga. Tinoshanda tese kumazoe. Muda kutoonekwa nini? Tinoshanda tese kumazoe. Saka ndofuka ndakaita nguva ndichitaisira pane vakangonditaurirawo ndada kukumbira nanga panyaya ndauya kudare nenyaya yangu yezvakati zveumbo hwacho unozotaura takuvhuna. Alright mambo, ndine nyaya yangu. Uyu Blessing Munganga anodanana nemukadzi wangu. Yes. Pamusoro mambo wangu musina katera. Mukadzi wake ndiname naye. Asi ndakakusangana naye tikachibana manhamba. Anotanda kuti namudo ina nditozive kuti mukadzi wangu. Ndakasangana naye ukatora namba dzake. Ndinotenda shwangu. Ichama wachicha wakaambe chicha kaiti. Ndatibatsire. Yauri. Pamusoro mambo. Chakaitika ndechekuti ndakasangana naBlessed. Taurisa. naBlessed. Ndasangana naye. Yokutanga ndakasangana naye. Akandibvunza kuti mukadzi wangu. Ndikataura kuti mukadzi wangu. Lazima. Ndataura kuti mukadzi wangu ndokutanga naye. Tazosangana futi. Ndobva andikumbira futi namba ndikadai. Pakumba namba ndakatoa kungokora. Ndoje. Ndakatesa ndakataura tese. Naitaura nezvino. Naipfudza mombe naidii. Aiwa tengotaura. Zvorudo here zvechibvu makarofunza. Aiwa zvekubatsira. Naitaura nezvino. Atangotaura sevanhu but zvorudo tanga tisatotaura. Asi baba vakazotanga. Maitaurei? Muri kuona vanhu vari muno mami. Nzeve dzamuri kuona idzi hadzina kumira pachuru. Vhodzero rasi pachuru. Maziso asi pachuru. Kana muri kuzviva pamusoro. Unotori nepfungwa dzakafanana nedzei. Saka mukatiti imi maingotaura. Kuti kudii chimboti vaimuenzaniso maitaura kuti ndosaka ndambomubvunza maitaura zvechibagere pakati kugadeni. Nyaya ndakataura ndeyekuti tatinya namanhamba. Akabva aposta mwana wake pastatus. Iye akandokuta mukadzi. Ndobva aposta mwana wake pastatus. Tandakakwanisa ndakakwanisa kubvunza ndakabvunza kuti vana vako vese here. Ndomeseji yakabatana nebamba. Akapotsera mwana wake. But makamudza kuti ndimukadzi wangu. Waiudira kuti waipotsera. Andakuwaposta. Ndakaisa pasita sefoni yangu. Alright, zvako Sefoni yangu. Kubva ndikindira vakati vana vakwera. Ndakangodasa ndochanda ndabatana misina wanga nakovani. Ndakuzina bakuma tasi blessed sakada. Ndakwatanga na kwati chinja munyara. Kubva ndokindira pavana vangu zvonse. Vana vakwera pasita. Apo ndandori busy basa ngwayo. Ndakwasala kana kuwapindura. Andatombosa ngakupira zvachisa message chifu. Ndatombombisa. Ndazongopera zvakadaro. Saka ndatodzwa kubasa kuti saka achimira tinzo kuti useya achitonodana nomukadzi wako. Taura mbozora Ndofuka akati anzi ndevakwere vese vanawo my everything. Message yacho ndinayo. Ndevakwere vese vanawo my everything. Ndinayo hangu message yacho. But chokuta chikufungisa kuti arudana nomukadzi wako chii? Ayo izvozvo zvandakanzwa kuti ndevakwere vanawa my everything. Ndiana kadiri. Ush. Ndimakadiramu. Uino badi. Anopindura. Ndipo vakauya yandofora phone. Ndakakumbira. Saka munhu wese akumbira munoba. Kwete. Uyu maimpi.
Ambuya, usatitsinzinire taura zvokubvunza. Vanhu vakawanda padzama vakapinda muno. Ndakamupa nekutanga ndikumbira plus futi chandakazviti. Ndisandatoa kukumbira muwapa. Andivapi vese ndiye wega wandakakwanisa kupa. Makazviitire chi? Chamakazviitira? Ndakazviita nekuti nababa vatanga tisingasawirirani. Saka ivo zvavakambonditirawo. Zvavakambonditirawo ndo zvandakazoita kuti ndizviite. Saka pakanzi aripomerwa musere kudani mukadzi womukadzi mambo. Pakwangwara. Unonzi anamwe? Wanzi wari kuti zvakaitwa zvakaitirwa. Unonzi ani? Iwo azvinge Ambuya. Unonzi ani? Ani? Iwo nemukadzi. Mukadzi. Ndiri mukadzi. Ndakabisa namba dzawo waidzi. Inye ari kusana nchifamba. Wakasangana nchifamba rudana. Vandango Vafarira. Mvura yapi? ndakukumbira vangu namba zeshe. Wangu wafarira pedzisa. Vandakukumbira kuti namba. Andazotase kwanza mutarachi navo. Ndango ndiri busy. Ndamfarira. Vandakusiyana nazo. Aunokumbira kawanda. Andizve. Hayi chokwadi. Mambo, uyu munhu ndinozivana naye ndomuziva anogara paAfrochina. Aishanda paAfrochina. Ini zvandoziva, ini anondiziva. Ende akatombotaura namadhava zvika zvanzi murume wenyu muhombe stereki uri kudana nemurume muhombe akadaro. Anditi ameno kana chinyepa undipukutiro kana ndichinyepa wakandiudzawo. Ndiwo wakataura ambwe. Anditi ndataura chokwadi pano. Hayi kuzvanda Wakutirambira baba. Akasekwe pano mbezvibabasa. Ndopika na mwari wangu. Ndingapike na mwari wangu. Zvamusvika kuna mambo regedza ti. Mazuva. Magaya mind mazuva. Ndizvara unoshanda mazuva ere kana unoshanda magaya mind? Magaya mind. Iri kumazuva. Kumazuva. Ndozwa unoshanda mazuva ere. Unogona kuti pamwe uri maorenji. Kune zvinhu zvakawanda. Mama, imwe nyaya yandingataura ndeyekuti uyu mumusi ndakakwira naye ndine apa. Iye akatovaona kuti uyu mudzimai wangu. Saka handizivi hangu paakuti haachavazive ndepapi. Aiwa kuziva. Ingataura wakatora namba chitozi. Aukaudziwa namai. Ndikadzi. Vangota zvokuti Zvaro zvokuti ndiri mukadzi womunhu pavanatosangana vakatatoseka. Makamuti. Aiwa ndakataura ndiri mukadzi womunhu. Avara. Ikisana. Ikisana. Ndawenda mberi nenyaya. Ndichindopikisana naye kuti pandakasvika kutopa namba akatopa namba outaura nezvo toya mukadzi womunhu akato haana kusimbozvitaura izvozvo. Wodi namba unodzipiwa musokutani. Unombozikumbira. Kasazipiwa. Akatoti handidzizive. Musi wechituwe patonditi chindipa dzako ndise ndikubhipi. Ati aure Takatika ndikuti musi wekutanga takakwira tese mota ndinenge ndakakwira nawo mota. Ndobva vandibvunza kuti uri mukadzi womunhu ndikati vakatondisengera bhegi kusvika taparadzana iva kuenda kumakebheni. Kechitunu ndotozosangana kumashopu ndobva vatondidana vakati kwewewo ndakakupa namba dzangu wakazodii. Ndobva vandidedzera namba dzangu ndavadedzera namba dzangu ndobva vati ndibhipa ndobva ndavabhipa ipapo. Zvindangotaura chiwangu. Ahora, yo zatoita chakutonga shoma. Atusati tsikakatirange. Saka unobhadhara mombe 1 ne1 kana 300. So, Satambire muzindakadi. Mupaza zindakadi. Mwanataura kuti unofana kubvisa $400. Why? 100. Iyi mombe 300. Kuenda 400. Ndichichemo mambo wangu papa. Nepfuma yandinowana kubaza kwangu nditika handizive kuti mungandiise pamujaji wekuti nguva yakareba sei kuti kundiunganidza asi pakuti pakuti chipfuyo kana chandinacho pari zvinodika kunyepereshe wangu ndichitomudikatakutovhunza unowana rini toda kubhadhara
mombe ndekutoba iyi wakakwanisa kuiwana rini tokunzwa ndone zvamuwanira titiri umwana maitana why 7 days tent yako wakavhura yani uverengerei pana zvirevo ndikatikuita hatisizi kuita nandevi vanhu zvirevo ndichabvire zvirevo kana akatambuka rivado aiva kukawani kuchimbo ndasvika pano 06 ikuti chinhu musoro shoko rikutaura kuti yambiro pamusoro peupenzi upenzi yambiro pamusoro peupombwe. teererai Mwanakomana wangu, chengetedza mirayiro yababa vako uye usarasa kudzidzisa kwaamai vako. Zvisungire pamwoyo wako nokusingaperi, uchishonga pamutsipa wako. Paunofamba zvichakutungamirira, paucharara zvichakurinda, pauchamuka zvichataura newe, nokuti mirayiro iyi ndiyo mwenje kwauri. Dzidziso iyi ndiyo chiedza, uye kudzora kokuuraya Zero 5 musoro shoko yambiro pamusoro peupombwe. Mwanakomana wangu, nyatsoteerera kuchenjera uchenjeri hwangu. Teerera kumashoko angu oungwaru, kuti ugare wakachengeta kungwara, uye kuti miromo yako ichengetedze zivo, nokuti miromo yomukadzi chifeve inobenedza uchi. muromo wemukadzi wachifeve ndechii? Nomutauriro wake unotedza kupfuura mafuta, asi pakupedzisira unovava sendu. Anopinza somunondo, unocheka namativi ose. Tsoka dzake dzinoenda kurufu, nhambwe dzake dzinonanga kuguva. Haufungi pamusoro penzira youpenyu, nzira dzake dzakaminama, asi iye haazvizivi. Saka zvino vanakomana vangu, nditeererei, musatsauka pane zvandinotaura. Fambai nenzira iyi iri kure naye, musasvika pedyo nomusuo wemba yake, nokuti murege kupa vamwe zvakanaka zvesimba renyu. wapanzwisisa Ndinopanzwisisa zvikuru sana. Ya inge ndikaunganidza end of October inokwanisa kuwana mombe yake. October Handitandi chef wangu. muno madhetsi arimo kashama unoziva Umaya ndinowa kachitaura unomboasa makuba isu madhetsi nawo pari kubvunzwa kwakuita shamarika kuitira kuti iwo utaure panhu pakakurerukira. sunamei wanofanira kuita hachisi chinhu unoziva chinhu chibayiro chinhu chinorwadza. uya yakanzwiraya mwana wako ichichibayiro ndiuye mubhaibheri ukaenda ndobva anga atozvipira ndopanga zvipuwa aida kuonekwa kuti chibayiro chii chinorwadza
ndwanzisa saka tinoona kuti wewe kupera kwacho vanangu vari atisati atopinda majumu hatinobva vanopera ndanoita makatiko dzako unotsvaka kupi nokuti zvawakaita ivo hazvina kunaka ubaudwa nemunhu mukadzi ndinodzoka kuno here kana kuti ndinopa unoapa mari inobhadhwa pano pana mai yake uyo andotouya dheti ratotaukwa echitotora mari yake kasi why 7 days ngeyapano aiwa musimamuzaramunyarara matiro munoitaisayandasari munhu waana anotaura ndikapa mutombo ndichipa mutombo tatova madzimambo akawanda daka zviro zvamunoita siyana inetsika iyo shamwari yangu musuwoyo ndounoya nechi newaya atidi kumburikidza vanhu nguva yaanowana mari yatamupa ichienda Next coach. unowana